Ndiri munzvimbo isiri yangu sawira. Ndinoda kuti uzivise nzvimbo ino kuti munhu aurayiwe sawira. Nzvimbo ino ngaiziwe nhasi kuti munhu aurayiwe. Ini Famba, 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 famba. Chakaira. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndakatanga kurotesa muroora wangu mudiki, mukadzi wake mudiki wechipiri, mukadzi wake mudiki akanditsipika, akanditsipika ini mazviswa, anditsipika kuti ndisabude. Iko zvino ndakubuda paari pane muroora wake mudiki uyu akuuyawo, but mwana wangu uyu achirohwa nechaasikazivi. Chandinoda kuti mumubatsire mi nhasi, ndabva ndadzokera. Mwana kwamagoti ariko adona, ari South Africa, adona iko zvino. Uyu mwana uyu ndati mumunwise koko, atanga arutsa zvakaiswa. Mupeiwo mushonga wamunopa wakaiswa, mupei, munawo simba, munawo, arutse andatiione zvakaiswa mwana uyu. Vanhu vangani mudzinza one vanobuda vari wairi vakafa? Mudzinza one, munhu one kubuda vanhu wairi. Sawira, sawira, ndauya ndiri munzvimbo isiri yangu sawira. Ndinoda kuti uzivise nzvimbo ino kuti munhu aurayiwe sawira. Nzvimbo ino ngaiziwe nhasi kuti munhu aurayiwe. Inini ndiri Patrick Mubari. Ndinoda kuti uzivise madzimai kuti beef committee yakashata. Beef committee Sawira, yakashata. sawira, ndinoda kuti wadaidze, ndikuratidze, ndikuratidze. Mira, ndinotora. Enda utore, tori. Ah! Mari anobata mako mako anotozokwana nekuda kwekuti mari yatibviswa nemukadzi wangu. Hey! Hey! Anoita mari iyoyo anoendesa mudunhu rekwavo. Rakasara richitora mari yangu richiisa mumukombe, but vakaramba kuti anokuuraya. Besani, besani ndinofamba, ndakafira umu, besani rangu. Sekuru wakauya wakakoronga chimwari waine kagona kawakanga wainako muhomwe, kagona aka wakandira umu. Ndakabvunzwa, akaramba. Pandakaendesa mutete wakati ndakatsvaga mushonga wemombe asi ndakaushaya, but inini ndiri kuuwana. Akaenda ari muhomwe akapa mukadzi wangu, mukadzi wangu akaisa mukapu akandinwisa, ndakademuka matumbu, ndakarutsa matumbu. Inini ndiri mukati mehospital, ndakarutsa matumbu. Iri beseni ndiro ndakaisirwa mushonga, beseni rekumba kwangu, remubau mangu, beseni rake. Mubvunzei Matafadzwa, Matafadzwa. Beseni iri. Alright, maitafadzwa. Ah, iri bheseni harisire mbiri yenhasi baini, harichaoneki bamambo bheseni rako. Ndarinyukura chiremba. Bheseni ndererini? Ranga rakachengetwa, rakachengeteka beseni iri. Nyarara tinze. Vanhu vakarishandisa. Ngererini? Ndiro here bheseni rakakurungirwa mushonga murume wenyu? Ndiro shuwa? Asi kuramba ari kubvuma, hanzi ndiro shuwa bheseni rakakurungirwa mushonga. Uye ako padhuze apa mukadzi wacho, ndakubatsira ndisunungura warora wako. Chiremba, Nyaya yemire. mira ndikurondedzere, mira ndikurondedzere. Ndichisvika mukati mematare ako, wakasimudza nhau yangu, wasimudza nhau yangu. Chiremba akaramba mudzimai wangu. Yashuwa. Ndikagara pamutumbi unowu, mutumbi ukanofamba ukaenda pana tezvara wake, akamubvunza umwe mubvunzo wekuti akaramba. Asi chiremba yosahwira wakazoti wakumutaurira, akabvuma, akati ndakaenda. Ichokwadi. Tichibva mukati medare rako, pakaita makakatanwa. Ndikuudze chiremba, yamuroti kudzokera kumba, ndikati aiwa, ini ndandiri munhu werunyararo nerudo. Ndikati kumudzimai wangu murudo, ndikaenda ndikamuzewezera. Nai Maitafi, Maitafi, hauna here kundikuwadza mukadzi wangu? Mukadzi wangu akabvuma nemutete wake wedhora, dhora, dhora US. Akabvuma. Hanzvadzi yake yaiva kumberi yakatanga kupopota popota. Ipapo handina kuzorapa mitombi. Ndakasimudza hondo, kati wana wangu wese ngauye, wedzinza ngauye. Vakatekaira, vakauya. Ndikavaudza nhau yangu, ndikati izvozvi mangwana kuchiedza ndisimudzei ndiende kumasekuru angu noasuma. Ndakasimuka. Hapana iziya imi, pana iziya tinayo nemari muhomwe. Hapana izviziva. Maizviziya here? Ndakatekaira, kutekaira kusvika kuna masekuru angu. Ndikasvika, ndikakumbira ndiro, akandipa ndiro yemuti, vakaisa apo. Ndikaisa mutete wangu we10 cents, 10 hameno magowe ezvine zvenyu handiaziva ini. Wakatambira mutete wangu, ndikaudza nhau yangu, ndikati mwana wenyu wabvuma mhosva yake. Ndipo pakataura tezvara wamukuru, akati inini ndichimubvunzurudza, ndichienda naye pichana pichana, akati inini ndakauya neaka kamuti, achitaura nemuromo wake. Ndiri kunyepa? Ndakauya neaka aka akamuti aka kandaidhozesa mombe dzangu. Ndikamubvunza kuti saka iwe wakandidhozesa muti wemombe, ndiri mombe here? Ndiri mombe? Haana chaakandipindura, asi akati ndambofamba, tambofamba. Takasimuka tikadzoka, tichingoti tenderwe anokora tsoka tsoka usiku ndandaomesa mutumbi. Anokora tsoka yangu akafamba nayo zvaakanga ataura kuenda kun'anga usiku iwowo. Unako kamukombe kainako kakaita kagambutsi, so ndasangana nako apo. Ati akaramba, akaramba, kauya kakahwanja nebhutsu yemunhu pano, kakapika kaku aramba. Ndakazochidzokera, kanditera mukati medunhu rino. Alright. Kanditera. Ndanzwa nyaya yenyu. Saka nyaya yenyu yanetsa inyaya yebeef committee. Makaurayiwa, bva maiwa. Ndo nyaya. Wakaya mutsiko wangu. Tsipa uyu, uyu, uyu next ndoika yaichi. Chiremba, ndakarutsa matumbu, ndikarutsa matumbu. Nhasi hanzvadzi yangu ndairatidza murodhi, ndikairutsira, ndikati matumbu aya hanzvadzi, asi wera ndakakuudza kuti ndarutsa matumbu. Ndikaiti hanzvadzi yangu yakuna nemukororo wangu, ndikuratidze ropa iro ndakakuudza kuti ndakabuda muhospital inini ndisaiti tsvina. Ndavaratidza ropa nhasi avo, ndavaratidza ropa rabuda pamutumbi nhasi avo. Chokwadi. Ndavaratidza. Ichokwadi here, tete? Ndakuvaudza chokwadi. Ndavaratidza ropa, ndavaratidza, ndavaratidza matumbu aona usiku, ropa ariona tasvika pano. Akatokutaurirai nemuromo wake kuti ndarutsa. Vana wana mbuya vanondipupurira vekwachitembwe kuti ndakarutsa matumbu ini. Inini ndakarutsa matumbu angu aya, akadyiwa, akadyiwa. Eko ndinezvi. Ichokwadi here mudzimai kuti murume wako akarutsa matumbu? Ichokwadi. Oh. Alright. Ah, ndazvinzwa. Nhasi uno Alright. akunditaurira kuti wakaita dhiri namukosi. Mutumbu wakagara uyo, wakagara ndakagara uyo, zvanzi waimira-mira uchinobika mumapoto saka waisiyana namukosi. Kosi unondiziva. Handikuzivi sahwira. Nyangwe mutumbi wawakagara handiuzivi sahwira. Unondiziva. Ini vanhu vese vanosvika pamusha sahwira wanoda kubikirwa nani wanenge wakawanda wari kuma 30 40 50 nondoti asvika bikai handizvo kwete kuti ndinamirire kutaurirwa alright Mwana Kana- wandadonhedza nhasi. Chimbonyarara mwana, chimbonyarara sekuru. Kana inini ndiwaiti ndikuziwana newe, ko chii chakatanga kuurayiwa kwemunhu nekuzouya kwenyu kumatare? Chakatanga kuurayiwa kwemunhu handizvo here? Zviri kutaurwa nhasi kuti pakarutswa matumbu, iyoyi mitumbi iri kubudirwa iyi haitozvizivi, wadiki nenhoroondo yacho kure. Mira ndikuudze, mutumbu wandakagara uno haazikani mumusha, haatozivi nenhoroondo Igore ripi yemusha. tete? Kana 1990? vazukuru wakawazvizivi 1991 ndipo pandakafa ini 1991. 1991 ndoita dhiri. Ah, iyi mitumbi hapana akambobarwa 91 iyi, wadiki futi ne 91 apa apa waroora watorwa futi. Warumama wakanga vari kusha kwenyu imimi. Mira ndikuudze zawira chokwadi, mutumbi uno, mutumbi wandakagara hauzikani mumusha. Vakatanga kupinda mumusha ndini musi wechitatu ndakamupinza mumusha ini. Akatopinda nekubudirwa. Bvunzai tete wacho kuti anomuzira kupi, unomuzira musango uyu. Akamuona kahwani mutumbi uyu, asi wane wana Watatu. Asi ndakamupinza mumusha imomo. Nekubudirwa. Imomo. Ndo pakatanga kuona hama dzedu dzese, asi vandoni nemukadzi wechitu wakachizivisa manje mutumbi wasvika mukati memukowa, ndane mukadzi wechitu. Bvabudirwa pamutorwa ipapo. Akauya akatobudirwa svika mumukowa mwe. Asi ingataura ichokwadi, ukaona munhu akurutsa achirutsa matumbu, ndo inonzi poison, handizvoba? Kana kuti adya chinhu chisingaiti, handii? Ndizvo tawirirana here? Haizi mhaka. Inda kutaura hangu nemudzimai wacho. Mudzimai, ndanzwa kuti nhau iyi makaibvuma pamberi pemurume wenyu ari kubuda uyu kuti chokwadi zvakaitika zvakaitika. Ichokwadi here kuti zvakaitika? Inini ndakabvuma nekuti sekuru wakauya, auya kudaro kuuya kuona Mukwasha. Mukwasha. Murume wenyu. Ehe. Akatogara nemurwere wangu. Wakauya akati mukwasha haasi kuenda kutoilet, saka zvino todini? Ati hapana, ndizvo zviripo. Wakadini, wakasumuka akadambura chin'ai mumba takandogara, akadambura chin'ai chake, adambura chin'ai chake yokurungwa. Ina sakazoziva kuti muhomwe muneni Mune pasuru. Mune pasuru, kwakutambira, kwakukurunga, kwakudurura ene, kwakudini, munhu wodini, womwe. Ndiko kuziva kwendakadini, kwendakaita. Handina kuziva kuti munhu unei, une zvake zvaari kuuya nazvo. Kana zuro wakataura futi, ndiwe wakatanga kuzobuda pachena mushure mekunge hanzvadzi yako yaramba kuti hapana nechandakambomupa, hapana nechandakambomupa. Ndiwe wakatanga kutaura chokwadi, ukati musarembe bahanzvadzi, wakatora chin'ai ukakurunga ukandipa ndikapa murume. Wakataura chokwadi shuwa. Nanhasi ndizvo ndinondotaura. Inini handizivi kuti inini ndandiri nhamo yekuti ndiri kuchengeta murume wangu. Kana dai akanyarara, akanyarara ndisina mushonga wandakamupa, iwo wakazouya ndiwo wakazokombedzesa murume wangu. Saka ipo papo inini zvirikundidi, zvirikundirwadza. Nhasi ndiwe wakuona Nhasi toitoi. Inini ndine ndaakuzi ndini muroyi wakauraya murume, handi kundipfumurira jira rendisingakwani kupfeka. Dare ngatigadzirise. Warora rubudirwa ndewako, nhasi una rutambudzika ndiwe. Iwe wakutaura chokwadi, zvikanzi nyaya yacho handizvoba, mirai ndifambe. Hee, tida kuzoti tomutomu munofamba, nyaya iri pachena. Apa tasvika ikoko kumba kwacho, yokanga atokusha sauti yake meno nezvimishonga zvake, wakazviona ndiwo. Inini handina kuzviona hangu, asi wakazotaura ndi Ndini mushonga ndakatanga kuona ndiri mugwanzi, ndiri kuenda sekuru mugwanzi. Mhuri yake yese yabva yapanduka, yabuda so yanga imbori pamwe, yapanduka. Wari kudzivirira kuti aiwa manyepo. Zvino haa, Nyaya yenyu haina manyepo ba hanzvadzi. Ini ndakutokubatsira hangu. Eh. Ndakakubata mumataro kuti nyaya yekushandiswa iri kutaurwa yemhepo yekumuka une nyora dziri mukati memuviri wako. Eh. Unofunga ndakakupangidza nyika yese ikaona harisi gumba ukandikumbira kuti aiwa chiremba ndinokumbirawo kuti mundibvisewo chinyi. Ini handisi kuzvida ba. Ndigarewo nezva nevana vangu zvakanaka. Ichokwadi. Ehe. Ah, yakaoma. Dzoke kwezvakabva. Eh, Sure. ini ndandiruchengeta murume wangu zvakanaka. Iwe ndiwe wakauya kondinyangadziya mumusha medu. Nekuti hanzvadzi dzako dziri kunzvenga ngozi. Eh, Nyaya dzakunzvenga dzikunyatsa kuona kuti iyi yangozi dhiri rabuda pachena saka ngatimbofambe he ngatimbodini dini. Ah, warurambidzwa naoni Ndaende kufamba ngozi yachoyo pamusoro pezvo kanga yaripwa inini wacho ndiripirwa futi. ehe Ndezvawakandiita. Nekuti iwe wanga usina kudaidza kuti uya upedzise murume wangu ba. Eh. Ngauya wandi wangondiripiwa futi. Chiremba Ha? haana kudaidza kuti wapedzise murume wangu, asi iye aifa toda kutopedzisa ega kundidya pichana pichana nevatimu rake nemaraini Eh, achindidya pichana pichana Beef comedy achindidya pichana pichana inobvi chinyi nachizungu. atezvara wakaita hari yadzovi kutaura cho ndiri mumwe nhasi kufukura Hapwa hazvinowanikwa zvekubasa juti karinenge rasvika zveuruti tinoita senyi kana juti rasvika hazvina kuzomira museba juti beef committee saka timu wangani mundotipe nhamba yewano kambani yacho iyi ine vanhu wanganiko muhonde volume wangani Chiremba ifaifi here kana musataure henyu mazita ewanhu ba zita ndaura e wangani gurupu racho 6 alright wanoya beef committee Takadya nyama yangu Magreen. yakawanda. magreen wakaya nyama yako yakawanda wangani two Mhm. Beef committee dzamutu Babangu suku. Nyama yangu yakawanda. kupedza mutumbi Kana zvinezvi makasvika paguva rangu makavhura bhokisi rangu munotoona ari makodo chete rakadhirika sekuru kumusoro rakadhirika vanhu zvavakandiendesa ndakaita ndezvandingori ndoda tangidziswa kuchemwa aise Eh, kuchemwa tangidziswa kuchemwa ndakaiwei usati kuyamba kubva Urikutakanuka. Eh, atangiswa chemweni. Ndakaripwa, ndabva ndatangiswa chemwa mukati memusha wangu. Ndakaenda novasuma ndandisina kusuma mambo wemudunhu rangu mambo anonzi mambo mupotedzi. Ndakatoenda unomusuma kuti ndinoda kuenda pane mukadzi akandidyawo imwe yacho nyama yangu yakawanda panext door. Ndakamusuma nasabhuku wacho. Dare rangu riri kuda kugarwa mangwana Saturday kuti nditaure nyaya idzi vanhu vachibva vasumuka vachienda kunoona guva rangu zvarakaita bhokisi rangu vari kuriona zvarakaita Riri kuonekwa. chirando asina hama handina hasha rakadhirika guva rako saka da tirocherwe futi Eh, rinotengeswa chero Ah, rinotengeswa chero mukanuka Eh, wakauraya munhu asikazikanwi vanomuziirepi muyera chirandu vanomuziirepi moyo rakadhirika here guva racho avasati anonoriona ba Asandariona. ndoda kuwasumudza mangwana namambo mupotedzi kuenda kunovaratidza kana munin'ina wangu futi akaurayiwa nemukadzi wake wekwarusapi amai wangu futi wakaurayiwa nemukadzi wake wekwarusapi ndichimo mumusha kwamubari handisati ndatanga ndoda kuti muzorodze mutumbi umwe chete mumusha kwamubari mazvizwa rechiremba kosara 1 kwasara 1 achaenda korwa kwarusapi achaenda korwa kwamagota nekuti pane umwe chete ane ari kuyamwisa ndorati muroora wangu ayamwise mwana wake zvakanaka pane kuti ashungurudzike nenyaya yangu murara wangu uyu ndakatanga kumurotesa achinditsipika but zvisinei ndabuda mitumbi iyo iri miiri uku neuku gaga Eh. gaga Eh, kuti vagutsikane kuti mashoko aya ngeechokwadi sandinyore kuurayiwa ti ah, musha 1 wakatora advantage yekuti ndakaenda ndiri ndega nemutete wangu kunosuma kuti ndini ndine mukadzi wenyu Wakaisa mukombe. nekuti ndanga ndisina hama namukoma wangu tanga tisikawirirani saka wakatora advantage wakati chinherera icho china hama Mukoma wangu wabvunza akaurayiwa nemukadzi wekwarusavi nyaya yakaurayirwa waisire mombe payadhi apo Akarohwa nemuti wanga wakakura pana pana uku, akaguka mbabvu, akafa mbabvu yaorai, yakutodyiwayo nyama. Gora mai wangu harisi kuonekwa iko zvino. Bvunza vari pano hama dzangu, dzibvunze dzese. Vanogadzira risiro. Pandinopedza kuripwa ndiyo pamuchariona guwa iyi. Ye. Hamusati matanga. Makada kuedza kugadzirisa, mamaenda kubata risiriro. Eh. Magadzira rekwani. Kana zvino zvakadzokera futi, wari kugadzira risiriro ndisati ndaripwa. Anokarisa paka yakaita mapipi mumusha mangu ini. Andoda kugadzirwa. Masanganisirwa nemuzukuru wangu akasirwa mapipi iyayo. Mwana wemukunda. Iko zvino guwa rangu mvura. Ndiye ari kugadzira mapipi. Ndiri kumbira kuti muzorodze muroora wangu. Alright, zvakanaka. Mwana wangu awane kuyamwa. Zvakanaka, zvakanaka. Ndisare ndiri umwe chete. Alright. Mumusha wekwaMubare. Zvakanaka. Saka kwaHonde kune beef committee ye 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 yewaroyi, ndizvo? Yakakura. Beef committee kwaGirini. Yakakura. Yakakura sekuru. Watanhatu. Yakakura. Wanodya vanhu. Yakakura. Irani rimwe chete. Harisi rangoti kubva pa uchienda ku idzimba dzacho dzakabatana. Eh? Dzakabatana. Wapfupfupso. Eh. 1 Iwo 2 mambuya yaya. 3 4 5. Iwo mambuya yaya. Ai. Abviri bani. Ah, alright, tazvinzwa. Tazvinzwa kuti vanhu vari kuyiva. Tatisiri kuziva but kuti mitumbi iri kufushirwa iri kurara pasi zvino iri kuyiva. Iyo iri kutaurwa vabanze. Endai. Munodairawo. Mangwana. Mazvinzwa kuti vanhu vari kudyiwa. Guwa rangu. Zvarakaitwa. Vanhu vari kuitwa sei? Kwanzi chiremba he anozoti wakauya kudare ava midzimu ikabuda ndikamuudza pachena, iwe shamwari iwe kuda kuramba hako nyaya iri kukusunga iyi. Waye wakatakura sekuru. Akazobvuma zvimwe amunzira akatanga ha nda kufamba pamwe he nda kudini. Uyu mukadzi anga uchengeta munhu yari apa uyu wakutaura kuti zvamakandipa zvakabva zvandiuraya. Hanzvadzi yemufi iyo iri apo iyo nhasi wari kufamba ari kurutsa matumbu neropa riya exactly riri kubuda. Uyu ari kupupura chokwadi, akataura ndakarutsa matumbu. Uyu angati muchengete ndakarutsa matumbu. Mukadzi wakataura kuti wakandiurayira murume wangu. Kwanzi inini ndikunyepa manje, ndikunyepa chinyi papapa kana nemiwo buwa ndikunyepa chinyi. 92 yo ari kuranga chimutumbi chino chisati chaberekwa. Toti here mauya kwachiremba, muri kuona mawandire makaita, mosvika anokubikira indiani, mosimuka mobika, ukanzi abika ndiyabva titaurira nyaya. Saka ndii ndakagadzira mudzimu here iyo yakatouya? Ndandofunga kudai, honai hondo yaapoka, vanhu ava vakunangwa yamitumbi iyi, handizvoba? Saka inda ndikukumbirawo kuti ndi ti ti tida izvi, imimi mukambomira kubuda uku kauku, handizvoba? Morowa. Ndizvo zvandafambira izvozvo muzukuru. Saka Sekuru, ndizvo good, zvandafambira. ndida kutika nekuti mitumbi iyi ndiyo yakunzi yafumura gure kai. Ehe. Saka awane wana wari kuita nharo awo wakabudirwa wari iwo, amuoni kuti zvinonakidza ba imi? Toripo mwana wake uri South Africa. Good. Ndiye ari kutaura mashoko ekuti baba wana wakaenda kunoronga dare iri nasekuru Mukotsa. Alright. Iye mwana iye ndiyo andinoda kutanga kudzikisa, iyeye ari South Africa wacho. Ngawadonhe Ndiye tutu. wakatarisa Ngawadonhe kuti tutu mukuru nemudiki, kana 33. Mukuru nemudiki wadzike pasi. Saka chikumbiro Ndoda changu. mumba make, mumba Zvakanaka. make, handisuda kwewanin'ina, mumba make akatakura turo twake. Zvakanaka. Mumba make. Saka chikumbiro changu zvino, idzo nyaya yenyu iri kuenda kudare mangwana, yange iri kudare mangwana. Apa takadaidza ishe Mupotsi, takatora Harisi dare. sabhuku Mupotedzi, ishe Mupotedzi. Zuva ravakatanga kubudirwa ndobva ndati, "Ah, tasangana nechiitiko chakadai so muchi munharaunda." Akazi, "Aiwa, ngauya anzwe nyaya yangu." Handiti ndobva wauya mupurisa wacho Mupotedzi, ndobva achinyora maminitsi. Kanzi, "Ah, muda kuti nyaya yenyu iende kudare here?" Saka patizvo tati, "Aiwa, kwete, hatisode nyaya yedu iende kupi, iende kudare, ngaingotambwe zviya zviya. Anenge arwadziye ndiye uchaita sei?" Achatsvaga. Achatsvaga. Yakanaka. Eunda. Saka inini chikumbiro changu, ndakumbokudzorodzai apa, mitumbi iyi haifi, musatye. Mukomana uyu anenge ainemi kwese kwamunenge muri. Saka nyaya yekuoma nekuita sei, vachakupai mushonga wachakupai. Ive Watamaitwi pamatare. E, otogola mutombo. Munotora magezeso nenyakawawa ndizvo. Woisa mafuta ndiwo achazora. Neumwe wanopfungaidza. Ndizvo ka? Mazvibva? Eh, pirigado. Chizororai muende kuyarwa hondo wakomana. Zororai pawatorwa. Sunungurai watorwa kubva izvozvi. Sunungurai. Chizororai tondo watorwa. Sunungura paropa iroro. Tama ipapo. Tama ipapo. Tama ipapo Tony. Weneka Tony. Zorora pamutorwa. Unorwa hondo. Tenda unorwa hondo Tony. Tenda unorwa hondo. Chiweneka ipapo. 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 Tama. Tama. Weneka pamusoro pemutumbi iye. Akuti ndiendepi? Inzwa. Pandoda kuti uteerera ka. Handiti munhu akauya nemishonga uri kumuziwa. Chienda unopinda mumba imomo. Tanga kubata wari Joni. Enda unovhiringidza ikoko. Ani nani ari kuramba pamusoro penyaya yako. Rowa ikoko. Ndokwata kuti uende. Chibva ipapo. Chibva ipapo. Wotoramba uchidzoka ipapo. Famba, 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 famba. Tekaira. Ueneka uende Tony. Ueneka uende Tony. Tama paro paro. Tama paro paro. Tama. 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 Tama Tony. Tama Tony. Chisunungura mutumbi uyu. Chosunungura kubva nhasi kuenda mberi. Wachidzika mene kuzorora. Uripi kuno? Ha? Hamukuziva kwamuri? Mauya sei kuno? Ha? Komana inhamo. Hamusomboziva noti muripi ba? Ha? Muruziwa nani wamunawo pano? Tezvaro uyu ndimaiyo, uyu mukwambo, uyu murume wangu, uyu ndibamukuru, uyu ndigogo. Hamusitozivi muri kupi? Hamutombozivi. Hakusi kwaHonde? Oh. Zvakaoma. Haya haya. Saka vanhu varaita zvakanaka tambobatsira nyaya yatezvara wenyu iri kubuda pamuri tamboedza kuti isununguke bichana. Asi pane zvandichada kuti tizokupei kuti munoshandise mubatsiro. Nekuti hondo dzapo vanhu vakutarisana nemi muri kubudirwa. Vamwe vanoti ndizvo, vamwe vanoti manyepo, vamwe vanoti yowe yowe. Saka ndo nhau yatogadzirisa matiteera kuno kuti kunonzi kwaMambo Chigodora. Ndokutiteera kwamaita. Mafamba neusiku kuya kosvika kuno. Ndichakubatsirai musatye. Wana sekuru wenyu hanzi wari kuti makatengana na nachiremba Mukotsanjera. Handichazivi kuti kutengana kwamakaita kwekuti munhu akauraiwa 92 imi makatoenda kudare kwaMambo Mutasa ngozi dziri kubuda kare. Saka chirunzi makatengana neni ndachishaya ipapo ini. Amuzivi kuti chokwadi chinorwadza. Ah? Chokwadi chinorwadza. Eh. Saka kurwadziwa ngezviro zvawakadini? Zvawakaita. Zvawakaita. Eh, nyamusi ndinoda kuti nyora dzidzidze. Ende mukwama handitsiki. Nyangwe ndikafa ndaramba ngouya paguva pangu. Yatongozi yatete uyu. Eh. Ekwekotswe. Achandiripirawo. Wakandiuraya nemurume wangu. Wakandipfekedza hembe ndisinayo. Ndishata mune mhuri dzangu. Ndichengetwe nani? Ndichengetwe nani? Kwawo kwacho. Kuburikidza handidi. ngemishonga yenyu yemauya nayo kouraya mukwambo. Zvikutondirwadzawo neni, vachandiripira. Ya. Ichoka chemagirini chatiri kusangana nacho pano wakomana. Beef committee. Ya yakaoma. Hazvina kana mhosva. Zviri kwese Baba kwese. namai wakandizvara ndisina chitema nemunhu. Kusvikira ndikure ndiroorwe ndiwakewo dzimba dzangu. Kwakundisverera ngerweruseri. Zvingoita here izvozvo izvi? Ndoerengwa zita rakashata. Kuberekese chitunha. Ndiberekese chitunha. Abangu Ini soko ndisingazivi. iwe. Baba namai dai ndakachekewa ndibaba namai ndaiti ngehwababa namai. Wekuende koromba hawo yekuda kufadza zviro zvavo. Zviri kundirwadza. Ndigadziriseiwo ipapo. Pamuri kuona ndinenge mhosva yakadini? Ah, 1 1. Mukwambo atarisana natezvara so. Ngavatarisane. Unoitaura uchiti chii? Yakaoma. Ngatarisane nekuti inini wana wangu wachandifarira era. Wakati fare fare mwana wangu andoti ha muroyi. Murobana. Wakati fare fare pamusi pangoite kupesana muroyi. Zvanaka here zita rangu kudaro? Harinaki. Saka inini zviri kundirwadza izvozvo. Muzukuru uri kufungeiko? Wabva wadzamirwa usadaro. Taura newe. Eh, uri kufungei? Handibati chikafu. Mweya wangu badzi ndiwo uri kurwadziwa, uri kundigutsa ngemasoko iwayo. Zvapera manje, tsvagirai chikafu. Chikafu chiriko here uko? Tsvagirai chikafu ndipo gogo adye chikafu. Wepanapa tipeniwo chikafu kumba kwenyu. Ndakaguta sekuru. Zvendiri zvacho ndakato. Aiwa, munomboya sadza munozodonha neBP. Taura kwechikuru. Zvakanaka. Iyi ndapedza iyi. Chisimuka henyu ipapa nemhuri yenyu. Iyi ndaipedza, muchapiwa mishonga yandataura iya kuti mupiwe. Mugare mapiwa. Mazvinzwa? Ndobviswa here sekuru ndenga zvisina kubviswa. Hamuchadzidi here nyora dzacho? Hamuchadipa kubasa kani vanhu wee? Handitodi, wakandisira chitema chandisinacho. Hamuchadipa kubasa? Handitodi. Ayayayaya. Iwe, enda ubvise nyora. Nyangwe zvakaitika zvacho handichatombodi kuzvizwa mutema. Eh, ende mubvise nyora idzo. Eh, ende muchaona awo. Yanaka iyo. Pachine vamwe rida kutaura nini? Munozonyorerana pasi mulandu wasa. Kundorera mhuri yangu ndakagara zvakanaka. Hazvinakidzi. Tingopedzera.